Ndamira pamberi pedara mamutasa. Ndamira pamberi pedara mamutasa. Zvekati chokwadi. Zero chakara ndizvo. Ndikanyimba chepatoni. Ndikanyimba chepatoni. Mwari arimbatsiro. Mwari arimbatsiro. Pamberi pamusoro yevana. Indau yokupanaka nenyaya yemwana kana inovatapa. Tinozitapadzwa madzimai. Ndau yokupanaka nevarume vari vatatu. Wakarowa munhu. Saka vamurowa kudai kuti chikonzero chakaita kuti wamurowa azi uyu akabudisira uyu banga uyu ndobati ndoda kucheka mwana uri disabled ndoba ndachimuta ndoba anzi akabudisira kubanga chitoda kucheka saka uyu ndobati iwe unoda kundicheka akakawanda pana pamuchita kuti unoda kundicheka ndoba ari ndakachidhina akuti asati akandachidhina ichocho uyu warume wawo ndobva watanga kubata mwana uyu watanga wamuchaya wamuchaya kudaro wakamurowa musi wa5 manheru masere wamurowa wamufadza patatorarena pano chananduziya mangwana makuseni ndakazozwa ndakadaidzwa kuzoye mutori mwana wenyu uri wakarara mumuhomba imbambaira pamba pomwe muroti tova ndaenda pandatora mwana ndakana mwana ziso ringobuda ropa ziso rakafara tova ndakaenda kumashopu kuti nditsvage kuti arowa mwana wangu ndiani patatsvaga information patazwa kuti ndiwo varume vaite vatatu topa wakafonerwa tichiwafonera kuti imi marowa mwana bozva wangozi uchabatika panzvimbo wakabva watiza makuseni saungosipo kwakasapa uye akafonerwa akabvuma akati iye nato lenat akafonerwa nemurume wangu akati tizvishwa titarwa chini mukomana kuti akamurowa takasi takamurowa tiri inini ndakaraibatika ndatafara ndobva tawamika kati uye titaurane tiri pabasa pe tobva vauya wazvishwa ndikati mune shwa here kuti mungarowa mwana wakadai akati asorei zvakatoitikwa zvishwa ndikati pamarowa mwana wakadai dai akakutatsirai makanditaurira akati pakatokotseka saka ndikati ndakwenda kumapurisa kuti mwana unorapa akati aiwa mbuya musaende batitaurirane tionesane mwana tinorapisa tobva taenda private iri kwawatsombapo pana dokta akasvika akati handirapipa pasina kuti mamboenda kumapurisa notiso remwana rakakwana tova takazanaenda kwadc vandasvika vandataura kwadc kusvikapo kwadc vakati mama vatikata wangumacho waguma mhosva asi wati tinoti nitorikutaurana katika mundo kana muda kutaurirana isita kungokuti ichende muripise mwana arapwe modini motaurirana tova ndakaenda tobva tadzoka taenda kubva pana dokta mishonga ichinyorwa vachitenga mishonga yacho tichisira mwana vatanzi mishonga yacho tavatenga mishonga yacho vandakati saka muda kuti tidini mwana wati tabva kusama 50-50 svanzi ndeyekuti mbatsirikane pamwana daro yakaita 150 ndikati nyora affidavit obva wanyora maaffidavit ravo inini ndine ramuiwane kubva wakanyora wakati zvese zvichazoitika mumashure zvese tinenge tiri kuteedzera tiri kuita ataura its okay saturday yasvika taenda kureview nemwana ndakaenda navo apatika ndikati monyatsodzwa chiremba kuti ari kutiimerera nestori mwana tasvika chiremba akangorora mwana akati mwana achafa akaona zvachose ndikati allright imi zabatika tadzoka ane mazvizura zvitara chiremba kuti upenyu hwemwana hwese achafa akaona saka todii zvomazwa kudaro sabatika kati azveshuwa mbuya inini izvi zvinotokodzera kuti tidini tiite something kuti mwana aone kukurana kati aorekana mudaro vakadini vakanaka uye titaurirane kuti tionesane kuti todini ndaiti ndikasvika ava varipo vangu vasikabvi papinzi vangu varipo asi uyu waiwandowa uyu mai ake vataimuonawa tosvika todini svika uyu avotaura kuti lenadhavo ndadzoka kumba kwangu mangwana ndauya futi saka matitodini svika ndilenadhavo tikafamba mumashopu muya kana mumabhawa ari kumusoro kweru mukamutsvaga munomona lenadhuya ari kwawawandiswa ahapahapana ndatoona kuti anyaya ine warume awaka tichazopesirana tisikachatowirirana regai ndienda hangu nachangamire mutibatsirawo vadaro panyaya yekuti tione kuti tingazvingafamba sei.
Nyanyu, it's a criminal issue. Ndio inozi GBH, grievous bodily harm, which resulted in a permanent injury. Saka kana yakadaro nawo ndekuti imimi pamakaita makaita zvinhu musiri kuziva kuti zvamuri kuita handizvo pamutemo wakomana wako wakarowa mupana mafanira makaenda kumapurisa makanomhangana marume kumapurisa wakomana wako wadii wosungwa wakomana wasungwa panozodiwa medical report yadhokta yachiremba yekutaura kuti injari yaiswa pamunhu inosvika palevel yakati mutongo wacho ndewakati saka hamuna kuita izvozvo hamuna kutora medical report measures chaanozoshandisa pamutongo imedical report and then the medical report ndio inozobuda kuti munhu mimi ya permanent injury compensation for that permanent injury ichi for loss of one eye yakati loss of 2 eyes inonzi loss of one leg one finger is there zviripo pamutemo wanopiwa mutongo saka imi muchibva panapa mumaenda pamutasa munoona assistant stand inspector choka ndiye member charge ari munoona choka muti mabva kuno wobva andifonera kana mundifonera mina choka then docket rova ravhurwa revakomana vanofanira kuenda court mukomana anofanira kuenda kwadokta poita medical report asi ukuchienda motanga maripota case yekuti wakomana wakaramba zvekuti makawirirana yes makawirirana henyu zvafanira kuti wabata munhu arubhema mbanje uwirirana bhema hako asi ushandifuridzire mumhino mangu zvodhakwa munhu uya paunonga wakunakiwa nembanje yamanje kudaira dairi kufuridzirwa mumhino wobva aregera kubhema uchitiya zvichibhemazve iye woti handisina mbanje yacho pakanyorwa panokusungira kuti uite sei kuti uti unofanira kunge achikufuridzira mbanje yebva chaiyo mumhino hauna kana kuti mhosva inopedzisira yekuti ungani yani yako because zvakaita wakomana wakaita chitsotsi chekuita buy time kuti mukomana wemarwadzo adi adzikire imi mishungu dziite sei dzidzikire wachita kunga wanhu kwawo izvozvo izvobva wachikubuditsira matrue colors awo saka isusu tiri kuti mhosva haidi haiwo muchibva pano chienda izvo muite zvandakutaurira izvozvo uyu mukomana anoda medical report asi polisi muchibva pano enda muripote nyaya iyoyo yekurova kwaita mwana ende kubatsiraiwo manje pamakangwarawo ndipo affidavit handingamunana affidavit yes affidavit iro richashandiswa in the court of law as evidence yekuratidza kuti vanhu vakabvuma kuti tisu taita izvozvo handizivo ambuya right endai ndokwamwaita izvozvo right